Zvakatangira pakuba dress rainge riri regreen mushure mekunge ndaendawo kuno mumwe muchato. Ndakange ndichifanira kuti ndinge ndichiperekedza muchato iwoyo. Ndakasarudzwa nemusikana iyeye because I am very beautiful. I was beautiful. Ndisati ndazodirwa acid kuface nemurume uyo wandakazombogara naye. Upenyu hwangu ndisati ndaba dress iroro rainge riri regreen. Upenyu hwangu hwakange hutoripo chaizvo, but ndainge ndagara ndiri munhu aida zvinhu. Inini zita rangu ndinoitwa Sharon. Muchato uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizouperekedza wainge uri muchato weumwe musikana uyo ainge achinzi Rebecca. Vabereki vake vakange vaine mari and she was going to get married to this other guy who was very handsome. Mazuva acho iwawo ndainge ndakabvawo mukutendeuka pane rimwewo sangano ndichibva kwedu kumasowe mushure mekunge ndaneta nekuramba ndichingochinjaniswa nemaprofita. Saka kuuya kwandakaita kuSouth Africa ndakauya noumwewo murume uyu iye akandinyepera kuti akange atori neimba, aiva nedzimba zvekare munyika yeSouth Africa. Saka takange tichidanana ndiri kuZim, iye ainge achishanda munomu muSouth Africa. Ndichishanda ndiri muZim kudaro ndaingoitawo zvimabasa zvekungokiya. Dambudziko rakange riri pandiri nderekuti ndaigona kutowana basa kana rehumaid kana kuti kutengesa kumaflea markets, asi ndaizokaruka ndava kutopfimbwa nepartner ngemuridzi weflea market. Iniwo nekuda zvinhu ndaizongobvuma paya ende ndaibva ndakasika ndabatwa ndobva ndadzingwa basa. Asi ndaiti kana ndikadzingwa basa ndaisambogara kwenguva yakareba ndisati ndawana rimwe basa. Ndaibva ndatowana zvekare rimwe basa ndobva ndatotanga kutoshanda zvekare. Saka ndakazoona kuti ngekuramba ndichingochinjaniswa nevarume vevanhu haina pundutso, ndikati ndozvitsvakira hangu wangu ndega. Of course muZim vaivako varume avo vainge vachitondida. Varume ava vamwe vacho they were not rich, vamwe ndivo vaigona kungoafordawo ka lifestyle kainge kari nani. But inini ndaijaja murume according koma pictures aanenge anditumidzira kana kuri kunzi tinenge tisati takambosangana before. Saka ndakange ndisingaoni sekunge ndaikwanisa kuzowana mbinga yainge iri local. Saka ndaida munhu anenge ari overseas, but hazvina kuzoitika saizvozvo. Ndakabva ndati ndinoda munhu anenge ari padhuze but ari outside of Zim. Saka ndakabva ndachizosangana nemuface uyo akazondiunza muSouth Africa. Zita rake ndichamuti ainge achinzi Philip. Philip uyu ainge achigona kumanipulata kupfeka zvekare, aigona zvekuti waigona kufungidzira kuti imbinga ine mari, izvo munhu asitomborina kana sent. Saka tasangana kuno kuFacebook. In fact, akatanga nekulaika mavideos angu kuTikTok. Akabva atanga kutaura neni ndainge ndisingamupinduri. Ndobva angotora zita rangu randaishandisa username rekuTikTok, akauya akanditsvaka akabva andiwana. Ndakabva ndati munhu uyu ari serious, ndiri kuda kumbonzwa nyaya yake. Ndakabva ndatanga kutaura naye Philip ndokubva tachizowirirana. Akandinyepera kuti akange aine zimansion muJoburg and akange achitogara kumasuburbs. Ini ndo zvandakange ndichida izvozvo. Akanditumidzira mapictures awo ngaizvitora aienda kumahotels. Chandakange ndisingazivi ndechekuti Philip aidanana nevarungu, aita aya avanoti maromance scams. Ainyepera varungu kuti imbinga inoita zvematenda. Then kana adanana nemurungu kana mukadzi wemurungu otanga kudya mukadzi yeye mari, ndokusaka ainge achikwanisa kutorentawo kutuma apartment munzvimbo dzinogara vanhu vane mari, but iye ainge achitotambura zvekutodaro. Aigona kutoti mumba chaimo kutoshaya chikafu kana chokudya, but marentals aaibhadhara ainge achidhura. Yainge ingori marketing kudivi rake. Saka ndanakirwa naye Philip uyu. Ndakazongomupa mafone numbers epaWhatsApp every day and night. Ndaingotumidzirwa mapictures
munhu ari mumahotels achiti iye anoita zveforex trading, saka anenge achidzidzisa vanhu avo vanenge vachida kuita zveforex trading kunana Cape Town. Ainge achiti anopota achiendako zvekare kunodzidzira nekudzidzisa vanhu, saka mari yainge iri team. Akabva anditi bvunza amai vako kuti vanoda mari yemarooro. Iniwo nedzungu ndokubva ndatoudza mama vakafara. Mama vakaudzawo vanhu vavakaudza kuti ndainge ndava kutoda kutoroorwa. Ndakazotorwa naPhilip ndikabva ndachizounzwa munyika yeSouth Africa. Ndapinda muSA ndopandakaona kuti zvainge zvisina kumira zvakanaka. Munhu ainge achitozvitamburira zvake. Kuda ndakaita dzinenge 2 days mukoma tichidya sadza necabbage. Cabbage racho kungoribika rekungobhoilisa nemunyu pasitomborina kana mafuta, but tainge tichitogara kwakanaka. Ndakashingirira pandakaudza friend yangu akanditi maybe he is just testing you. Murume uyu nemavideos nezvandakaona anoratidza kuva ari munhu ane mari. Just hold on Sharon, maybe ari kuda kungokutesta pfungwa dzako, ange achiziva kuti uri munhu akaita sei. Okay, fine. Ndakagara ndikagara ndakazoita kutiza kwandakaita paari. Ndakatiza nekuda kwenzara, handina kutiza nekuti ndainge ndawana umwe munhu, but nzara chaiyo ndiyo yainge yandirova. Ndokubva ndasimuka ndikabva ipapo ndikangotanga kungogarawo nevamwe vasikana avo vandainge ndava kuwirirana navo. Vaitawo zvekuuya vaiti kana vakauya vaipotawo vachiita zvimapiece job mucomplex matakange tichigara. Saka ndakange ndatotora mafone numbers eumwe musikana. Ndakabva ndamuudza situation yangu. Ndakabva ati Philip ndozvaari. Akandiudza kuti painge paine vasikana vakawanda, vamwe vaitosiyiswa mabasa mune dzimwe nzvimbo dzavainge vachishanda, vachinzi naPhilip ndinogona kukuchengeta, but iye akange asitomborina kana mari. Ainge achingorarama nekungochengetwa nevakadzi vakuru kwaari, including varungu zvekare. Saka mari dzake aizongoti kana akawana mari kubva kumashuga mamas ake aibva atenga hembe dzinodhura chaizvo kuitira kuti angoramba achingomaintaina level iroro. Ndakabva ndatanga kugara mulocation. Ndava kugara mulocation, musikana uyo wandainge ndichigara naye ainge achinzi Nomsa uyu aita zvokuenda kumasowe, saka tainge tava kuenda tose kumasowe kuya. Ndichienda kumasowe ndakangoenderera mberi nemabasa angu, ndikatanga kutemesa vakadzi vemulocation imomo mandainge ndava kugara musoro kusvika vazondidzinga. Ndakatogarirwa meeting nemaZimbabwe nemaSouth African. Mukomana chindikanzi tikuda kukupisa iwewe, because ndakange ndisingasarudzi kuti murume wacho muSouth African ndiwe kuMalawi kana kuti wekumusha kunyange ari married. Ndaingoti zvese zvinoita. Saka ndainge ndava kutoita sekunge munhu anotengesa akawanda zvake. Saka ndakabva ndadzingwa mulocation kudaro ndichingoramba ndichienda kumasowe, asi ndainge ndava kuda kuti ndige ndichitanga kurarama humwe upenyu hutsva. Ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi kwacho ikoko. Vanhu vekuchechi ikoko vaifamba nemaflyer vachipa vanhu. Saka ndakanzwa sekunge pamabenefits acho unogona kutowana basa muchechi imomo. Saka ndakabva ndatanga kuendawo kuchechi. Ndava kuenda kuchechi ndakabva ndanyepa. Ndikabva ndati ini ndainge ndichiri musikana chaiye akakwana. Mabrothers akawanda vakabva vatanga kurwa vachitondida inini. Ndakatanga kuwirirana nemusikana uyo. Ndakazonditi iye ainge achida kuti ndige ndichizoperekedza muchato wake, but nemafinal minutes ane macousins ake awo akazobva kuUK. Saka akabva anditi sezvo macousins angu vainge vakatotarisirawo kuti pandichachata vanoda kuperekedza muchato, I'm sorry, I have to drop you off, because vamwe vaperekedzi dzainge dziri shamwari dzake neshamwari dzemurume wake. Saka akanditi but I want you to be part of the team, unenge uinesu. Akabva anditi vamwe vaperekedzi handisi kuzovabhadhara, but as for you ndiri kuda kuzokubhadhara. Saka for that reason ndakabva ndangoramba ndichingoendawo kumarehearsals navo, and
patakazoenda kune kamwe kaguest house takamirira zuva rake rekuchata, tainge titori tose, ndaitobatwa zvakanaka and ainge akandivimbisa kuti aizondibhadhara. Tiriko ikoko mukomanashe, pane vamwe vatete vake avo vainge vakabva kuAmerica, saka ndakabva ndaba dress regreen. Ndaba dress ndakatora advantage yekuti zvichitaurwa zvinonzi pane vamwe vasikana avo vainge vari vemuchechi vainge vakachata, but vainge vakachatira pavenue ipapo because pakange paine venue zvekare yevanhu vanenge vachida kuzoita mafunctions avo. Ndakabva ndati ndanzwa nyaya iyoyo ichitaurwa nezvayo, ndainge ndakamaka mahandbag andaida kuba nemafoni, asi handina kukwanisa kuzoita saizvozvo, ndakangoba dress chete. Dress iroro rainge rakanaka. Then ndokubva ndachizoita Uber sent kune imwe friend yangu. Uber yakatouya, ndikabuda, ndo zvakaconfuse vanhu. Patakasechewa tose, takawanikwa tose tisina chatainge tiinacho. Havana kunge vakaziva kuti ndainge ndakaita Uber sent. Ndakatumidzira dress iroro kune friend yangu. Saka ndakatora advantage yekuti vasikana vainzi vanoshandapo ipapo vainge vachinzi ndeve kuMozambique ende vainge vasingazezi kuba zvinhu zvevanhu. Ndikati kunyange ndikaba mahandbag kana mafoni zvinongonzi vasikana vepano. Handina kunge ndakaziva kuti dress iroro mukoma rainge richida kuzopfekewa navatete vemusikana iyeye rainge riri dress ravainge vakatogadzira ivo kuti marriage yake inge ichizoparara. Saka ndariba kudaro, the wedding took place, asi vatete vacho ivavo vakatoramba kuenda kuvenue vachiti ndabirwa ndine stress, ndabirwa dress rangu. Izvo dzainge dzitori mhiko dzavo. Fast forward, muchato waitwa, iniwo ndaitova nemunhu wangu wandainge ndasarudza pamayouth ekuchechi kwandainge ndava kuenda. Vabereki vake vainge vaine mari, ndokusaka ndainge ndakamusarudza. Ndakabva ndachizotengesa dress iroro because ndakatya kuti dress iri kana ndikazoonekwa ndakaripfeka vanhu vanobva vaziva kuti ndo dress riya rainge richitsvakiwa. Saka kune mumwe mukadzi wandaiziva aiva nezvinhu zvake, ndokubva ndaenda kwaari, ndokubva atenga dress akandipa mari. Kamari ikako ndikatokashandisa ndikakatumidzira kuna amai kumba. Saka zuva ravakagamuchira mari ndo zuva randakarambwa ini. Ndakaita zvekutomanikidzwa kuti ndinge ndichiramba mukomana wandainge ndichifambidzana naye, even though ndainge ndisingadi mukoma, asi ndakatomanikidzwa nevabereki vemukomana iyeye. Vakati kwandiri, unotofanira kutoti unge uchitorambana nemwana wedu. Iye akatobatikana nazvo. Saka ndokutanga kuitawo munyama mulife mangu. Ndainge ndimbori munhu aichiviwa nekudiwa nevarume vakawanda, kunyange varume vane mari chaizvo, but kubva ipapo kusvika pari nhasi handina kana laki murudo, ndiri munhu wekungoshandisiwa chete. Saka kuti ndinge ndichizozviziva kuti dress randakaba pamuchato ndo riri kukonzeresa mabad lucks ose awa zvakaitika mukoma ndezvekudai. Ndakabva ndadzokera kumasowe sezvo ndakange ndichingofarirawo zvezviprofeta kunyange ndainge ndava kuenda kuPentecostal Church. Saka ndaendako kumasowe kuya, ndakabva ndachizonzi neumwe muprofeta, iwe Sharon wakazvikanganisira wega. Ndikavabvunza madzibaba ivavo ndikati ndakazvikanganisira ndega sei? Vakabva vati imba yomwe munhu kumira kwayakaita kutaura kudai, dzako dzimba ndidzo dziri kuparara nekuti wakakonesa varoi kuita basa ravo. Pane munhu akachata ende iwewe pamuchato iwoyo wainge utori nekamwe karole kawaitoplaya pamuchato kaiva very important, in which pamuchato ipapo zvinonzi ndakanzi namadzibaba hanzi ndo pandainge ndichazotowana umwe ainge achazova murume wangu. Ainamatawo muchechi imomo but ainge abva kune imwe province, ari mwana wembinga futi. Baba vake handingataure nezvavo. KuZimbabwe uko vasati vashaika vaitozivikanwa nekuda kwekuti vainge vaine mari yakawandisa. Saka hanzi ndaifanira kuzosangana nesoulmate yangu pamuchato, but nekuda kwekuti varoi vakabva vazviziva kuti ndini ndainge ndakanganisa mhiko
vakabva vandiitira mhiko manje dzekuti ndinge ndichizotakura mutoro waifanira kuti unge uchizotakurwa nevachati avo vainge vachazochata zvezuva iroro. Saka ndakanzi namadzibaba ivavo, zvauri pari nhasi kurarama kwauri kuita uku wakangofanana nemunhu akatakura chitunha kumusana kwake. Chitunha ichi unombopota uchifamba nacho chiri pamberi pako, chitunha ndicho chinokutungamirira. Saka vakandibvunza vakanditi, kana kuri kunzi munhu akanzi anofamba achitungamirirwa nemunhu akafa kana kubereka chitunha zvinoreva kuti kudii? Ndikati madzibaba handizivi. Vakabva vati kwandiri, zvandiri kuzama kutaura ndezvekuti iwe kutakura kwawakaita chitunha, kufamba zvekare kwauri kuita kumberi kwako uchitungamirirwa nechitunha zvinoreva kuti zvose zvauri kuita zvakafa, nekuti uri kutungamirirwa nemunhu akafa, which has brought me here mukoma. Madzibaba vacho vakamboedzawo kundipa minamato, vakandipa manumbers evanhu vakasiyana siyana. Iko zvino zvindazogara manje zviya zvekunzi ndakanaka, ndiri kutya kuti runako rwacho ruchazosvika pakuzopera ndisati ndawana munhu wekugara naye pasi, iniwo ndichida kuzomisawo dumba rangu. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe without judging me. Vatete vemuchati vakazotokonfesa kwandiri after zvimakore vakati, iwe upenyu hwako wakazvikanganisira wega. Mushure mekunge ndataura navo ndikavaudza kuti mukufamba ndozvandakaudzwa kuti ndakakutadzirai, ndine zvandinofanira kuti ndige ndichizoripa kwamuri. Vakati kwete, ini ndakazvikanganisira upenyu hwangu nekuba kwandakaita dhirezi ravo ravaifanira kupfeka. Vakatokonfesa zvavaifanira kuti vange vachizoita. Vakati ukangozvitaura chete uchaona pane zvavaifanira kuita musi wemuchato. Saka ndiri kudawo rubetsero kubva kwamuri vedare. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Sharon. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Sharon uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakaba dhirezi musi wemuchato raifanira kupfekwa navatete Rebecca, asi Rebecca akatoponawo panhamo yainge achida kugadzirirwa marriage yake navatete vake. Yazvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu ndinoitwa Amanda. Mama vangu vari kuno kuZim. Kubva zvandakadzoka kuno kuZimbabwe mukomana ashika ndava kutofunga kudzoka zvangu ikoko kuSouth Africa. Kunyangwe pekutangira ndisina, chandingori nacho ipassport. Ndava kutongofunga hangu kuti kana ndikangobata mari yekuti ndinobhadhara at least one room ndodhindisa madays, kunyangwe zvikanzi ndinenge ndawana 30 days mabasa, ndinoziva kuti ndichingosvika muSA mabasa anenge akandiwandira, because kunzvimbo kwatainge tichigara isusu taitawo zvemapeace job tichifamba tichiwacha nekoainira vanhu hembe dzavo. I know kuti munharaunda macho imomo munenge mutori nedemand yevanhu vanenge vachida vanhu vanoita zvemapeace job. Nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Mumuri ndiri breadwinner, my mom is a single mother. Saka mama vakatanga kundipa responsibilities kubva ndichiri mwana mudiki. I am her first born. Vaningina vangu inini mukoma havasati vatombopedza secondary. The youngest one iye iko zvinozvi, he is in grade 5. Saka mutoro wacho vakatarisana neni. Handina chandinokwanisa kuita muupenyu ndisati ndafunga about amai vangu zvekare nemasiblings angu. Kunyange pandainge ndichigara kuSA ndainge ndisitomborinawo kana mukana wekuti ndinonzi ndamboendawo kumafaro, because pfungwa dzangu nguva dzose dzinenge dzingori pana amai nevana chete.
apa ndinewo mwana wangu, saka mutoro wacho mwandinenge ndakatakura dzimwe nguva ndinozonzwa kuti mutoro uyu handichakwanisi kuramba ndakautakura. Mama vangu vane dambudziko, vakanditadzisa kugara nemurume kubva kwandakazoita kumurume. Of course marriage yacho yakange yava toxic, but ndakabvako nekuda kwaamai vangu vaindiudzira zvokuita ende vakange vasingadi kuti ndinge ndichiteerera murume. Vaiti mukadzi akapusa ndiye anoteerera murume. Nekuda kwezera rangu ndaiti ndikanzi namama usateerera murume, ini ndaingotevedzera nemo ndisingazivi kuti amai vangu vainge vatori nedambudziko hombe chaizvo, ndokusaka vainge vakatadzawo kuvaka wavo musha. Ndakazorealiza mushure mekunge ndauyako ikoko kuSouth Africa. That was when I realized kuti mama vangu rakange ritori dambudziko. Mushure mekunge ndamboita zvemujolo ndikagara nevarume vakasiyana-siyana, sedunga munhu ndakasvika pakugara pasi ndikafunga ndikati, does it mean kuti varume vose ava vandiri kugara navo ndobva ndarambana navo vachinzi namama vangu havaite kuti ndinge ndichiramba ndichidanana navo, varume ivavo ndivo vanganzi vari wrong here, kana kuti inini wacho ndini ndinofanira kuti ndinge ndichigadzirisa kana paine panenge pachida kuzogadziriswa. Ndakabva ndaona kuti amai vangu vane dambudziko, saka ndakazongotanga kungozvigarira ndega, ende ndaiti kana ndikapinda murelationship amai ndaisatombovavaudza zvachose because vaigona kuzotondikanganisira relationship yangu. Fast forward upenyu wakasvika pakuoma muSA nekuda kwedhudhula, apawo kuti ndinge ndichikwanisa kusevha mari ndainge ndisingakwanisi. Chikonzero ndiyo nyaya yandatsanangura yekuti mama vangu she's a single mom. Apa kushanda ivo havadi kushanda, vanenge vakatarisira kuti ini ndini ndinofanira kuti ndinge ndichishanda. Saka ndaiti kana ndikasatumidzira mari in time mama vaitotadza kutotaura neni kutondiblutika, vozongondibvunza kuti saka zvawakagara ikoko usiri kutumidzira mari unoti mwana wako achawana kupi zvokudya zvake, in which it would give me a lot of stress. Ndobva ndatadza zvekare kushanda. Fast forward ndadzoka kunoku kuZim. Munoziva kuti kuuya kwatakaita kunoku kuZimbabwe takangosimuka tisina kana tarisiro. Isu vamwe kushanda kwataiita tainge tisingashandire munhu one, zvekuti munhu anenge aine responsibility yekuti anozokupawo mari yepenjeni ori kungokupawo mari zvayo. Umwe mukadzi muSouth African only one ndiye akandidaidza kumba kwake nemurume wake, vakabva vati tabva kuno withdrawa mari yainge iri 3,500 rands. Vakati kamari aka katiri kukupa, we want to thank you and we hope kuti vamwe vaunoshandira they are going to do the same. Ndaitovawo netarisiro kuti ndichazodaidzwa nevamwe vanhu vandaitira mapeace jobs, but hapana akazondidaidza. Kwava kutongodzoka kumba nekamari kashoma kandainge ndiinako. Nekuda kwesituation yaikonzeresa kuti ndigare ndiri munhu anenge asitomborina kana sent, ndaingomaneja upenyu apo pandainge ndichiri kuSA. Saka mukoma, upenyu hwangu ndakazoona kuti haureve kana chinhu kuna amai vangu. Ndakasvika pamba, asi ndisati ndatombosvika pamba, pandakaburutsirwa nebhazi muHarare, ndakabva ndafonera amai. Ndavafonera ndikati, mama, handisisina mari, ndaitya kuchinja kamari kandainge ndiinako. Ndikati chiuyai munditore kana mukawana munhu ane motikari mungochema because ndaiti kamari kacho ikako ndokandoda kushandisa kuti ndinge ndichizotengawo chikafu towanirawo pekutanga. Ndainge ndiinewo zvimalaggage, saka zvimotikari zvainge zviripo ipapo vaitodhurisa vachitoti vanhu ava vabva kuSouth Africa vane mari. Saka ndakaona kuti kana ndikabhuka motikari kana kuri kunzi kuhaya chikombi, mari yose yaigona kutongoperera murodhi. Ndikati mama, chitsvakai munhu wamunoziva ikoko anokwanisa kuti kungoti tingobhadharawo zvimari zvishoma nekudira fuel. Mama vangu vakabva vandidzimira foni. Ndakasvika pamba mukoma, amai vainge vakadzima foni yavo, saka ndakafungidzira kuti maybe foni yavo yainge yafa. Pandakasvika pamba ndakatoona amai vainge vakagara zvavo pasi peumwe muhabhurosi
vachitodya nyimo dzavo, vachitotamba nevanin'ina vangu nemuzukuru wavo mwana wangu. Saka mama vangu havana kumboratidza kushamisika kuti mwana asvika. Saka ndakamboti maybe nekuda kwekuti ndainge ndatovaudza kuti mama kunoku zvinhu zvaoma. Saka vanhu vazoenda manje tazosara tiri tega. Ndopavakapinda mumba vakatanga kuvhuravhura mabhegi. Vakabva vandibvunza kuti saka zvaungouya nezvimabhegi izvozvi kugrosari uri kuti pano tinodyei? Ndakabva ndaburitsa mari ndikati mama ndo mari yandiinayo. Mama vangu vakatora mari iyaya. Mangwana makuseni vakaenda vega vakanoita grocery shopping. Ndokubva vadzoka netumapeperbag tushoma shoma. Ndikabva ndati noreva kuti nearly 2000 something ndo zvamatenga izvi, mukoma tumaplastic bag tushoma. And vakaenda vakanotenga kune imwe shop inodhura ndisingadi hangu kutaura. Ndikati mama, koma dei maenda kana kunonzi kwacho kuzvimatakshop kana kune mamwe mashop anotengesa zvinhu in bulk? Vakati iwe ndanzwa nungwenyi. Ndokubva ndangoramwawo ndikambobuda panze ndikagara ndikatanga kuyeredza misodzi. Ndikati saka izvezvizvi tichararama nei? Kubva pakapera mari kusvika pari nhasi naamai vangu hatisi kuwirirana. Kunoku kwacho chikonzero wai ndiri kuda kutiza, amai vangu vakazouya neumwe murume uyu ndewechikuru but anoratidza kuva aine mari dzake, ane vakadzi 4. Amai vakati kwandiri ndinoda kuti udanane naye. Ndakavabvunza ndikati mama, saka munoda kuti ndinge ndichienda pabarika here? Vakati kwete kwandiri. Vakati kwandiri ndinoda kuti unge uchingofambidzana naye chete, tiwane munhu anokwanisa kutibatsira zvaizvezvi. Takamirira kuti tinge tichitsvaka imwe solution. Ndakashamisika mukomanashe, ndikabva ndaramba. Vakabva vati saka zviri nani kuti unge uchibva pamba pangu. I am going through a lot mukoma. Vanogona kungondidzimira kana wifi, sekutamba sekuseka. Ndichitoona zvandinenge ndichiona, takagara tiri tose futi tiri kana mudining, vobva vatodzima zvavo wifi. Vobva vati inouraya mabhatiri esolar ikaramba iri on. Saka vanoti kana vakamboibatidza zve2 hours hanzi ndiko kuti isazouraya mabhatiri. Wifi yacho ndini ndakatoti pamba pange pachenzi pazova newifi ndakaisisa Starlink. Mama vangu utsinye hwavari kundiitira handizivi kuti huri kumbobva pai, pakuti ini handichakwanise kuti ndinge ndichinzi ndiri kushandawo ndichivapa mari sezvandainge ndichiita makore ose andainge ndiri kuSouth Africa here. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi, kana kuri kunzi kwacho ikoko kwamuri kuti maishanda, kana kuine mikana yekuti munogona kudzoka zvamanje manje dai matombodzoka zvenyu mashanda, kana kuine kwamunoziva kuti munogona kugara muri safe momboshanda, regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare zita rangu ndinoitwawo Patricia. Amai vangu muvenda but baba vangu mushona wekumberengwa uku. Pane zvakaitika apo pandakange ndava ne15 years. Ndiri kufunga kuti ndo pari kubva dambudziko rangu. Ndinoda kuti munge muchindibatsirawo nemazano. Kana ndikabvunza gogo vangu ava vanonzi Vanessa nyakubereka baba vangu, zvinoita here kuvabvunza kuti gogo hamusirimi makasunga chibereko changu here? Saka baba vangu namai vanetsana. Baba vakaita zvekundiba muBeitbridge, baba vaita zvekudhiraivha matrack. Vakabva vanditi ndava kubuda mubhodha, ndaitova nekafoni kavainge vakanditengera. Saka vanditi ndava kubuda mubhodha, ndoda kukupa maswits andakutengera
vaiti vainge vakanditengera muJoburg maswitsi iwawo. Saka ndakabva ndaenda kuroad, vakatonditi usauya nefriend yako. Ndobva ndaona kuti mutrack vainge vasiri ivo vainge vachidriver, vaiva nefriend yavo. Ndakabva ndakwira mutrack, ndainge ndisitorina kana bhutsu, but ndaiva ndiine 15 years. Ndobva vanditi uchazodzoka zvako kumba. Nekudawo baba vangu kwandainge ndichiita, baba vakadriver nini kusvika tava mugweru apa mama vachifona ndichinzi ndinge ndichikata macalls amama, but vakazotanga kutaura namama vachitukana. Tava mugweru ngateti takazosara ndokubva tachizoenda kuzvishavani, tikambogara muzvishavani kumba kwevamwe bankuru vainge vari mukoma wababa but vekune imwe family. Ndokubva tachizoenda kumberengwa. Tasvikako kumberengwa kudaro namama ndakange ndisisina kana communication navo. Foni tasvika yakabva yapiwa vamwe sekuru vaingonziwo sekuru, zvikanzi hazviite kuti iwe ushandise foni, sekuru vasina foni. Saka ndainge ndisingachakwanisi kutaura namama vangu mandainge ndakasiya muBeitbridge. Nerimwe zuva mukoma ndakatukana nagogo. Usiku ihwohwo vakanditi hausi kuzorara nhasi. Hwava usiku ndakabva ndaona gudo richipinda mumba mandainge ndakarara. Gudo iri rikarara nini, rakazobuda rakatakura chibereko changu, chaitofema chibereko changu chandakaona, but izvi zvakaitika ndiri kuhope. Ndokubva rabuda panze. Gudo reya riri panze kudaro ndakaonawo ndava panze, chakatanga kudya chikabva chazotukwa nagogo. Saka gogo vakachituka vakati, iwe ndangoti chingotora chibereko uye nacho kuno ndimbochiisa mudura utozomupa kana akura ava kuda mwana. Saka vakabva vandiona ndokubva vati wandinzwa zvandataura? Ndikabva ndati ehe gogo, ndakunzwai zvamataura, mati chibereko changu? Vakabva vati dzokera unorara paTracia. Vakanditarisa, ndakabva ndatopepuka. Saka pandakapepuka ndakatonzwa kuti padoo painge paine munhu ainge akamirapo. Akabva atanga kufamba achiridza mitsindo achidzokera kwaainge achidzokera, asi ndakazonzwa saundi yekuvhurwa kwedoo ichibva kubedroom ragogo. Handina chandakataurawo kubva ipapo kusvika mama vangu vachiuya kuzonditora ivo mbune, ndikazokurira hangu muBeitbridge. Iko zvinozvi ndiri kutadza kuitawo mwana. Ndinodawo mazano kubva kwamuri gogo. Ava vachembera zvisingaiti, asi ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichimboenda ndonovabvunza kuti asi gogo, hamusirimi here makatumidzira gudo kuti ringe richiuya kuzodya chibereko changu? Kana zviri izvo chingondiudzai chokwadi, kana ndisingazvari, asi kana kuine kwamakachiisa ndinokumbira kuti munge muchindipa henyu chibereko chacho beki. Ndinodawo mazano. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kwaari mwanasikana uyu, but ini ndinoona sekunge dai matongoenda mukanovabvunza kuti asi gogo, pane ishu yakamboitika makore aya, gore riya kunyange zvikanzi vanoroya, but kusiri kufa ndekupi? Kana makatotorerwa chibereko chenyu kusiri kufa ndekupi? Chingoitei zvivindi moenda mobva manovabvunza. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndoma messages avo ndanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.